Ndiani? Nini mtamiso? Nini mtamiso nafunga chipi? Funga wacho uli. Funga chibiti. Funga mkomana. Inya hichi. Anachi? Many of Baba Zaga, many of the school from Baba. I got to put a name. I'm telling you. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Pesa sasa ndio chokwadi. Pesa zanchi tora ndio chokwadi. Ndiye mbacha kone mos. Yeah, chapatone. Marari basiro. Pamusore mambo mtasa. Pamusore ngamriseri pano. Inini nyaya yangu ndeyekuti. Nyaya yangu ndeyekuti mai wangu wakashaika. Saka baba wakarora mumwe mudzimai anova ndiwo mai wangu. Saka baba wakugara kumusha wakapenjenwa chibasa. Mai wakugara nechimwe chikomba kubasa kuye kwa baba. Baba wari kumusha, mai wari kutauni. Wachigara nechikomba kupi? Mba wa baba. Wakarambana. Havana kurambana. Wari pamwe chete. Saka wachidaro inini pandaiendawo kumba kwa mai. Ndaitosvika chikomba chiripo ndisikazivi kuti chikomba. Muso ndakasvika vandatobvunza waitomwa doro mama ane chikomba chiya. Vandatobvunza paipai kuti iya kwawa ndiani? Zvikanzi muyo wauyawo kuzomwawo doro pano. Saka chakanetsa ndochiti chikomba cheche pachakadhakwa sitiripo tutandara namai. Chachakupinda pai mubedroom. Saka mai wakaenda kobata chikomba chiya manje kubedroom kuti aiwa kuchimbuzi ndeuku wakuchenesa kuchimbuzi. Saka ninoone maonera angu ndakavana imi kana chiri chidhakwa ngachichibude time yadini yaenda dzadzawo mapast 10. Time dzaenda ngachibuda di aendi. Zvikanzi ore takagara chingoni baba waya akagangota kana ndakayasvika inini pakuenda ungori mutoilet kuti ndichipinde mutoilet sezvo mai nechikomba warudi waruziya. Asi ninoone pfungwa dzangu ndakabva ndangotokai question mark. Ndichibva ndabuda kuendepi kumba kwangu. Zvadaro pane kamwana kehanzvadzi yangu kavanogara nako mama. Kakauya kondiona inini. Kachibva kati tete murume wamakaona pamba uya arugara nani? Arugara namai. Baba wari kumusha because mwana wanzvadzi yangu achiona anoti mama, gogo anoti mama. Baba wangu inini sekuru anoti ndibaba. Ndikataiwa zvakanaka. Seniri kunzwa kwandakaitwa nemwana ndanda kuchidiniwo ndakabatikana nekuti baba wangu anogara kumusha nesituation yawo. Mai vachigara vari kwaMutare, vachigara nezvikomba, vachimwa hwahwa, vachifara. Baba wangu vachigara vari oga kupi kumusha. Saka chakazoitika kuti tisvike pakubata chikomba ichi. Tete wakasvika kumba kwangu inini. Hanzvadzi yababa pamutupo. Wachibva uya wakati mwana wanzvadzi yangu ndauya. Ndati ndikutaurirewo kuti chinyi mai wako arudanana nemurume wangu. Kati tete uritaura nyaya yechokwadi zvikanzi hongu. Warudanana nemurume wangu. Ndikati ko mune umbo here? Zvikanzi umbo ndinawo. Shovho ndidi wandiratidza mameseji. Wakati asi nyaya yakazondirwadza yakandibata-bata ndeyekuti wakazotuma chii murume wangu kuti andinokore ivhu. Saka ndakabva ndaenda kumba kwawo kwamama kuti ndiwabvunze kuti chii iwewe zvorudanana nemurume wangu muroora. Zvahazvina mhosva. Murume anorora mukadzi wanodii waanoda zvimwe wakufarirawo. Ko iye kuzondinokorawo tsoka. Saka takabva tati tete kana kudanana nemurume wenyu situnzwa kuti mwana akauya achinitaura kuti kune futi murume arugara kumba. Murume wanga atone 2 years nezvimwe achigara wesina mwana. Inini ndichibva ndati regai tiende kupi kumba. Foshuwa inini ndakasimuka nemunin'ina wangu ndichienda kumba kwamama. Ndatosvika wangu wari mumba kudaro wane muzukuru wawo mwana wemukunda wawo. Akabva nditi tete mirai. Ndibva ndamira ndisandapinda mumba. Zvikanzi kudzi uya aripo futi pai mumba.
Saka ini ndandinoenda ndikundobvunza mandatobatikana. Saka munhu autogarisana zva. Ndikati alright. Chiva ndanoga baba. Mai wayabva wavhura. Ndapinda. Atatokwazisana paya. Mamukere. Kati mama, inini nyaya ndaurira panapa ndekuti ndakwana tito chisvika kumba. Vachiti murifambidzana nemurume wavo mugwasha. Uyezve makwanokira tsoka ndezvechokwadi here? Zvikanzi nawo uya wakauya asi iwo wane papazi wane dzungu. Ndakavataurira kuti ndipe mazuva 3 ndichimbotsvaga kukonfirma kuti akanyora mameseji acho ndiani, ini handizirini nekuti maybe zvimwe ndanga ndakadhakwa. Ndikati mai, muchuri yeuka here patakauya panapa? Munin'ina wenyu imi mauya pano pakaita noise warume mukati aiwa iyi noise haizi zvikomba zvangu ba wanin'ina wangu. Isusu taudzwa nzi mumba muno muzvikomba zvarwo. Tikauya tikakubvunzai pano mukazosvika pakufonera baba kuti wana wako iwewe wari kundinyepera kuti ndine zvikomba zvandirudanana nawo. Kusvika imimi pakutidzinga pamba kuti handichadi kukuonai muchigara panapa nekuti muita basa remakuhwa rekuenda koudza chinyi baba wenyu kuti ini ndirigara nei nezvikomba. Zvapera kudaro nditotora namama chibva tati ndo zvandaida kunzwa. Isusu taudi takwenda vati ewo tabuda. Inini panyaya iyi baba wangu ndandakavatsanangurira ndenda kowaona. Ndikati baba imimi tinoti tinzwisise sewana kuti sei mai wachigara kwaMutare imi muchigara kumusha kusvika pakuwaka musha kupera mai wachiri kumuchiri pamwe chete here? Wakataiwa mai wakati nini regeti tibatsirane kuti ndichitengesa hangu doro rangu ndiri kwaMutare iyo ndichikubatsira uri upi uri kumusha. Ndikati ini handina kumbowanzira baba. Ndakaudza chokwadi ndikati manje chione chimiro chapo. Mai havasina kufamba kwakadini wakanaka. Ndakaudza chokwadi. Wakati handirambirani nazvo. Asi nyaya iripo noti ndinoda humbo. Kuti chii? Shuwa wane murume warudini warugara naye. Tikati saka inini tikatawabata mai apa. Tokufunire tokuudza zvikanzi chokwadi. Tinoda zvinhu zvinechi zvinombo. Ndakadzoka for sure sezvazvataura baba. Nemaonero ataitawo nehunhu hwaita mai nokuti matinogara mukomba. Asi gaba murume waifambidzana naye. Tichibva tagara kudaro. Saka muso takabvunza nyaya iyi yatete. Manheru patakaenda kumba kuti tida kubvunza nyaya yemukwambo. Hanzvadzi yangu yanga yawe yapo ndandamuudza nemunin'ina wangu. Saka ini ndakati sekuru kuti inini ndiende kumba zviti imi ndimunosvika kumba ndakadzingwa kuti handidi kukuona pano wakangwarisa ndinoongorora chihure changu panapa pamba. Saka usasasvike pai pamba panapa. Imimi sezvo muripi muri imi munoenda pamba chisvikai mondovabvunza. Ini ndichatera kupi kumashure. Hanzvadzi yangu yakaenda nemunin'ina wangu inini kupedzisira mba. Ndobva atoenda ndakazotera. Saka patakasvika ndakati musanonoka. Munongosvika makadii makanyarara munomusvikira ariko. Wakaita saizvozvo. Ini ndakazotera ndakasvika hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu uya watokuti anoize kuti vhurai dho. Mune chikomba tachibata chirimo mairamba mai mimi kuti hamugari nechikomba kunoku. Saka ndiani arimo mumba chivhurai dho. Musi uyoya makati hamuna chikomba imi makachiuga pasi pemubhedha tikabuda tikaenda. Saka ndo mabatira takadii takasvika uchibva takawapata. Udzimsasa ari kweli? Udzimsasa? Udzimsasa? Asibo. Udzimsasa ari kweli? Awo ndo wakabata chikomba chacho wari kuenda.
pamusoro changamira ndandirikozwa chiko zvekutwa mwoyo musumo dzangu Zvizo chandire chokwadi. Iye pachabatwa nemhosva. Marari mubatsiro. pamusoro changamira Sorry. Uyu murume wenyu chauri. Kuripi? aripo Ngauya. Right, right. pamusoro changamira Yes. inini zviri kutaurwa zvese zvinopokana nazvo nekuti nyaya iyi zvakasobva kare kare uyu atori kumurume wake asati arambiwa semagariro atirondoita inini ndakatizira ndine mimba yekutanga yandakaberekera baba ndatizira akanditi mimba yese yepano ndichiri kutotanga tanga kugara akarorwa vangari pamusoro inoti ndingo ndokupota ndichikatamira saka pandanga ndakarorwa inini aitouya achitota kuti ihure Haisiyo nyaya. Nyaya Zimusasa ndiani kuti makabatwa here nakudzimusasa. handinobatwa naye Hamunabatwa nakudzimusasa. handina Izwai ambwera. Matora ota ri. Matora ota. Ndimati kudzasai pana. handina uripi Uripi. handitozivi aitogarisana naye mumba kwake Right, wakomana wakabata uripi. wozi muchazochereka kumba wozi mukatabaza kuyaunyepa pana vaka handikuti tozvibvumisa zimwe nyaya ndizo hatiwesirwa time Ari kupiwa. izvo ndiyo tiuda neshete waite mudaizi tete nemurume wese wakabata muchazonyara ndamba nekuti anotobatwa dhiseri naye udakubatwa zvokutobatwa kutoziti murumagumbezi kana usinobatwa nekwakasunga zviya nomude imona mbuye Right, mambo wewe. Mutore trise miko. Ndaba dzoka mutoro kusvika muziki. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. ndamira pamberi pedare rapangu Zvizo chandire chokwadi. zvese zvamuchataura zvinhu zvichuu Iye pachabatwa nemhosva. Marari mubatsiro. Right, chanona zvira zvinhu zviri very simple. Pamakaenda mumba kwamai makaone. ini pandakadaidzwa kuti ndakaenda nemudzimai wangu ndasvika nemudzimai wangu mudzimai wangu akagara mudhaini agara mudhaini kuna ndipo paakataura kuti mune munhu anga arimo ini then ndichibva ndabvunza kuti ako zvinhu zvese zviri apa apa chii chamboitika chaizvo zvacho because dhanzi ri 27 minutes past 12 saka 12 usiku patakamutswa Midnight. yes patakamutswa patakafonerwa ndo patakasimuka inini mudzimai wangu then patakazofonerwa inini ndichidzoka kuenda kumba tafonerwa nemukunda anga ariko ndikuti mwana tandasiya tamuvharira then ndipo pandakati orit ini muchisara uyu mukunda ndiriki akanditi mune munhu mumba ndikati ndikati ko mapurisa auya panapa ndiri kuona zvinhu zvadaidadai sei havasina kutomboita action kana kudaidai saka ko manext do anga aripo panapa adini kuuya kudaita zvikanzi wauya wakaenda ndikati zvikanzi saka ini ndakabva ndafonerwa ndibva ndaenda kumba ndichienda kumba mwana anga akuchema watandasiya muzukuru then ndibva ndamutora muzukuru yayo ndamuisa mune mukunda then bva ndavhara dho bva ndadzoka ndichidzoka ndobva ndakazotosangana nhinhiriki uyu ndopaakanga wanga uri mudhaini awa wanga ari nechepanze kudai saka ini ndichisvika kudai ndopandakangoona vanhu vari kungobuda mumba
awo ndo wanga ari mudaini saka awo ndo wakazomhanya ndandakatomira saka ndakamira kudaro so ndopa akamhanya awo then wachibva wakukwikiridzana nemunhu then saka pawaminoti wakarohwa neichere then wachibva utongwa dona siku iwo saka ini ndo pandakatonyatsa ndo pandakati no munhu aye achibva aita se achibva autiza then ini ndikati no ini ndini ndega munhu wemurume ari pano then ndibva ndatomhanya then ndichibva ndatongoata munhu ndo pakazomuka vanhu vachibva vazouya wauya vanhu wamubata wawakabata anonzani handimuzivi saraka anombobvunza zita ndiye mati anonzani udzimusasa zamusasa mamubata mava mumadii vanhu takabva taenda dzadza kumapa makava mumadii tambata ndo pakabva ngouyawo vanhu manext day wachibva ngomuka saka vamweni vanga vachida zvekurowa tikati aiwa munhu haiti sei harowi awa ndo pakabva vamutora vachibvoenda naye kumba voenda kumba kwavo then achibva arindwa kusvika kuma5 zvikanzi no endai naye kwaSubway then makuseni ndo patakasimuka nevamwe tichibva taenda kwaSubway tichibva tatura nyaya yedu kuna Subway imunogareji penhalonga penhalonga takaenda kusvitsa nyaya yedu kuna Subway muzenge awa mai vanoita sei vanogarepa penhalonga ogara penhalonga kupenhalonga Liverpool. old west Liverpool kuliverpool uko takuenda kugara Zimbabwe ndo kune imba yabamba imba ndiyawereka ndeyekambani saka imi munosiya mukadzi sei kuko achigara mumba yekambani aitadza kugara mumba kwedu mukadzi akasara sei because ndoziva kuti Liverpool zvimba dzered mine andizvo pakavharwa red mine washandi wakangozi wada kugarai mumugarai wamwe wachase asi dzimba hadzina kutengeserwa munhu hadzina kuita sei andizvo saka ndopandi kuti baba imi maizoenda kumusha sei isiya mudziyo wenu isiya mukadzi uyo ari mumaini achiitei ende imi maisei makasara murume achienda kumusha imi makarohwa mukabvurosara mukomboni iwe da kusapota vari kuti chitengesa doro imi doro racho ramutengesa muchimwa futi impindulenyu makakunyarira ndikutaura nditobvunza sei musina kuenda nemurume pakabva murume pakapera basa zvakaitika ndezvekuti tangasati tawaka ndakandokanya zvidziro saka mamuri kuwaka muri kuLiverpool uchiwaka kupi kumushandeni kwahonde saka murume ari kwahonde saka kwahonde murumboende ndinene nyange iwo wacho vanotouya bambo sungai bambo makachena bambo asi kuchena nyaya iyi maizwa kababa ndiri kuizwa mambo maizwa saka maizwa imi makaita sei maerano nekubatwa kwaita nechikomo mukadzi wenyu inini ndakataurirwa ngemukunda uchabata munhu aina ndiri kumba wakaisa meseji saka after mataurirwa imi pamadii ndichibva ndazoenda ikoko maenda pamadii ndikasvika pamba pangu ndikabvunza mudzimai mafambiro ezvakaita akanditsanangudzira munogara madho mairi maspeya anogara musikana anoroja imomo iyi inorojo zvakare saka ndakabvunzawo ivo vanhu avo kuti makazvionawo sei zvandakanzwa kuti mbuya aonekwa aine chikomba wakatsanangudza zvawakatsanangudza ndikauya kwekuti maneighbors angu baba mukuru ndakamubvunza baba mukuru tipei tizo maererano nenyaya iyi baba mukuru wakati ina hapana icho ndinoziva baba handina kunokerwa ba kwakuya uku kwakaenda nemunhu kuna Subway kwakaendwa nemunhu makasvika here nyaya yanga yatova kunoku handina kusvika pamakafamba kwese handika munhu akabatwa here aibva aenda korindwa the whole night aurindwa the whole night makuseni vaendeswa kwaSubway asika ndiko maifanira kutanga kusvika kakwena Subway
kuti sabhuku munhu akanga akarindwa pana pakatawa nenyaya yakati zvakafamba sei? Handina kusvika dzimoroba yanga yakabatwa munhu ndakapedza kunga 3 days vamazosvika niwo ndazochisvika sabhuku waibati handina kusvika kuna sabhuku nyaya yanga yatozi yakuno ini handina kuzotera kuti ndobvunze sabhuku musati matomuona sabhuku handina wakatozi nyaya yakuno. So what it means pamutori ipapapo rizere hamuna zvamakapiwa mashoko amakangopiwawo asi imi pachezo yenyu kumainvestigations yenyu ayamuri kuita hamusati mane conclusion yekuti chakaitika chii ende zvasvika papi ndizvoka asi awa waripo is witnesses dzekuti zvakadii zvakaitika ende nenyaya yekuti kana zvakadaro manje hatikwanisi kuti tiendere mberi nenyaya because mudyi webota hapo tinenge chida kuti mudyi webota ari apa wobvuma wazviswa ndakabatwa ndakaita sei ndindoshera because nyangwe ndachikada kuti tipe mutongo ipapo kana kuti tauri tutora nani tutora nemhepo because techibvunza hani zvataura neawa is their word against his word ati pamwe zvawataura zvese iye anosvikaiti hapana zvakamboda zvakaita saka isi tochidini saka toda kuti munhu yanga aripo saka isusu sinzi akapiwa chi nasabhuku tichamuda saka sinzi akapiwa chi samoni handiti tada kuziva kuti sei zvakapiwa samoni asina kuuya kuzvidza chii ndo chekudi chekutanga saka zvazvidza ake dare tisatina chekutanga takumupa second chi chance muswaini swa 11 imimi mudzimai mawitness ese naiye mukomana iye yekuita nyaya yake nasabhuku kwakarara munhu kwakaendeswa munhu tiri kuwada pana then ipapo tobva taita judgment kuti zvakamira sei because as of now mai wari kutoramba bhoza wari kuramba bhoza wari kuziva kuti dai mukomana anga ari apa mukomana aikwanisa kuramba kubvuma ndakambazwa mukomana wangu akaendesa samona kuti chi azvakabvuma nyaya yake kuti hazvechiwa kubana ndakaitamba bhora ndakatamba poriji ndakasusura asi kuchiuya kudare kwacho kudare hachadii hachauya saka ipapo ndiko kuti nemiwo futi imi muite chokwadi chekuti chii chakaisa kuitika handizvo asi musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoireti masawara anouya achitora mazwa shona yangu kuti musasodini musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoireti masawara anouya achidiri achinonga nyama inogara pai mumba. Thank you. Tonana mswa 11 ande tonana mswa 11